Tambira mangwana makuseni katatsi zviri sei. Murungu. Tipoka, I see you. Thank you. Tambira mangwana makuseni here. Mati kumarimba kune nyama. Ona zvandinazvo izvi. Akavara Tambira mangwana. Unondoza kuti chii kweyo mamusha iwe? Unondoza kuti chii? Ndabvuma. Degree. Tinogeza here naini tatsi pamvura. Zvakamira sei? Pamvura apa zvakamira sei? Yatingogezawo ndiye imwe chete. Ndotogeza yeye mugodhi chai. Taenda kutombotry kumba kwenyu. Unonga ukanda location here. Unonga kuta sei? Nditokuigira. Unondipa yako location ndokuigira. Ndauya zvinoite mangwana. 1 degree mune mhosva 1 degree nini ndakamba maraini kwenyu ndo havana gudo ranga riri pamusoro pejuraho ndo pamatanga kuti hensangudo ochap ndakaiona vhidhiyo yedati ndakana kufara alright handina isandogara mugomo here saka kune tsoko dzakawandisa weze imagine chatachi samwa munhu kuona gudo maraini kwavo shamwari akuriti hensangudo ochap atiza hensangudo dig degree njakubata ene njakubata degree ndochidariwo. Ayo ndakatoriona plus masimi angatoripo zvekutorevesa kezvizvo. Masimi ndo api manje? Similarities. Kufanana. Similarities. Kana ndiwo. Uya ndakanakira mveso. Uya achatsurika. Anosaiza kani mveso. Achatsurika. Ava but bo. Hazvina kushata degree. Tinosangana chete. Usazvitye. Unozati inini ndakanyatsokudaika zvika zvozati unopedza kana weekly senje kufamba unomboziva. Hey, Diboga, thank you. Our challenger. Ndikumboziva here kuti kunoku kune vanhu vanorova chapu kupfuura level rako riya zvondona ndinokuswerera iwo kuFacebook uku ndichiratidza vanhu ana degree vari kunoku. But on a serious note though, do you know kuti kuZimbabwe hakuna vanhu vanodhakwa kupfuura kuAmerica, like vanhu kutsonga chaivo. Do you know kunoku haufambe America mavhidhiyo atinomboona evanhu ka. Do you know kunoku haufambe 100 meters, haufambe 100 meters usati wasangana nevanhu. That's how bad it is. Izvozvo zvinoitwa kugeto izvozvo. Ukati muNew York City mudhorobha. Saka pasina need yekuti ndiweko ipapo ndachipulana kuti mangwana ndosvika. Hapasina need here.